Makadima viewers angu kwese kwamuri nyika dzakatenderedza Zimbabwe, munyika dzose dzakatitenderedza dziri kunze kuAfrica kupi nekupi kwese. Ndinoda kwazisai nemufaro zvikuru ndichikuyeuchidzai maviewers angu kuti musakanganwe kusubscribeawo nekulaika YouTube page yangu yemutambi wenyu Amai Jilimbas Kids pa YouTube, pa Facebook, muchilaika, muchisubscribe kuti zvifambe nai. Aiwa, ndinotenda zvikuru nenguva yatiri kudarikwa nemusiki. Musiki vakatigonera zvikuru, nyangwe takarasikirwa nehama dzakawanda zvikuru, asi tinongotenda kune vakarwirwa nekusunungurwa muchirwere cheCovid-19. Zvinhu zvinofadza zvikuru kusangana kwatinoitawo tiri vanhu vapenyu, tichifara, tichisherana zvinonakidza, tichisherana zvakasiyana siyana, rairidzo dzakasiyana siyana. Ndoda kutenda zvikuru panguva yatakutarisana nayo yemagamba ishi. Nguva yakaoma zvikuru, nguva inofarisa vanhu, tinongoramba tingotaura, tingotsitsana munguva iyoyi yemagamba yatakutarisana nayo kuti tiregere kunge tiri vanhu vanofarisa, vanhu vanonwa vachikanganwa kuti vane mhuri kana kuti vakaberekwa. Zvikuru sei vana vadiki vachangoburwa, tinongokumbira kuti muite holiday yakasununguka, holiday yamunenge muchingofara, kwete zvekupondana izvi, kwete zvekutukana, kwete zvekungoratidzana zvinhu zvisina nekumaturo kwese. Aiwaka, zivai kuti chose chinhu chakaipa chaunoita unenge uchikanganisira mubereki wako, unenge uchiita kuti mubereki wako agara achinyunyuta. Zvinozopa vabereki nhenda dzenyama kuti wanzi mubereki wako ane BP pamusana pako, wanzi mubereki wako ane shuga pamusana pako. Aiwaka vatariri, tinongokumbira kuti maviewers angu inisa Amai Jilimba muve maviewers anoteerera, maviewers anonzwisisa, anofambirana nenguva, kwete kuti tiwanike tiri panzvigaro zvinonyadzisa. Ndatenda zvangu, muve nenguva yakanaka, muve neholiday yakanaka, mufare nemhuri, mufare nevabereki mune zvakanaka.